ende vamwe vanhu vatori neproblem munyika yedu yeZimbabwe. Masoja, kutaura chokwadi, kumasoja kune zvigananda zvemasoja zviri kuvakuru vemasoja, zvigananda vakuru vemasoja veve. Ukatarisa vanhu vakaita sana Upa Muchinguri, munongomuziva Upa Muchinguri, munhu anotofamba navaMnangagwa pane zvimwe zvinhu zvavanotoita vachitolonja, anenge aripo mukadzi uya, ende munhu wekutoti ukamutarisa kumasoja, mukuru wedefense forces, hapana munhu asingazvizivi. Ndo vanhu vanenge vachipiwa mari vachilaza mari. Pane zvavapfana zvimasoja zvimwe zvese hazvitambire mari. Why? Because masoja anoshanda necommand, ana Valerius Banda vese veve, zvigananda zveshe, hapana munhu asingazvizive zveshe. Because masoja tonyatsozoti basa ravo nderekuprotecta nyika, nderekuchengetedza nyika, asi kutaura chokwadi varume vaya vari kuchengetedza zvigananda. Nyaya idzi tinenge takambodzitaura, asi petinodzitaura nyaya idzi unonzwa vamwe vanouya nemucomment section vachituka kuti nyaya dzauri kutaura uri kudziona kupi, asi nhasi ndo nyaya dzadzoka navagesa. Ndofunga mangozvinzwira nyaya yakataurwa navagesa, muri kuiziva. Problem yevanhu vemuZimbabwe tinayo, tine problem 1 yekuti tinononoka kuonera zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndo problem inoitika. Munhu akangotaura nyaya yake achiona side raari kuona, vanhu vanokasika kushora nekutuka. Asi nyaya iripo muZimbabwe, vanhu tofanira kukasika kucalculate situation inenge iripo nezvinhu zvinenge zvichiitika, because wada kutarisa vakuru vemasoja vaya kutaura chokwadi nezvinhu zvavanoita zvezvi nezvinhu zvinoitwa nana Mnangagwa hazvisi normal zvinhu zvavanoita vakomana veve. Ende ukatotarisa vanhu vakaita sana Upa Muchinguri, sekutaura kwandakatomboita kuti Upa Muchinguri munhu wewe kutoti mupoliti bureau yemuZANU-PF arimo, vanotofamba vaMnangagwa dzimwe nzendo dzavanotoenda vaMnangagwa, wada unotarisa pavanoita zvinhu zvavanoita zveshe, Upa Muchinguri anenge aripo. Ndosaka vazoona vagesa kuti vaimudzoka vachitaura same nyaya yandakataura. Ende nyaya yandakaitaura ndakana 2 weeks ndaitaura, vamwe vakatondituka vakati nyaya uri kutaura uri kuiona kupi, masoja ndeedu, masoja anotimirira. Masoja anotimirira ndeedu, masoja munenge muchitaura imimi. I think ndo ana mukoma wedu vari kudzimba veve. Bali ana mukoma wedu vari kudzimba veve, situation yavanenge vanayo inenge ichitovarwadzawo. Ende mukatotarisa masoja acho mazhinji vanotoloja, masoja anoloja kutaura chokwadi. Asi masoja problem iripo anoshanda necommand. Makomanda acho emasoja yayo ndo vakomana vakatoma musoro, ndo vakomana vari kutengwa. Ende vakomana veve ndo vanhu vanenge vachitotengwa naMnangagwa. Imimi ndimo ndo vanhu futi mune muchinyepedzera kusapota, muchitanzi tikuvasapota vanhu veve. There's no need yekuti tivasapoti. Situation iri munyika yeZimbabwe haichada kuti tikuda kuti nyika yatisapoti, tikuda kuti nyika yatisapoti. Haisiriyo situation yetinayo. Because imimi mukati tikuda kuti masoja atisapoti, muchingopusha muchiti masoja ngatisapoti. Masoja acho vakuru vacho vari kudya mari, ende vakuru vacho veve havana kana zvinhu zvavanotombokwanisa kukuitira, because mari dzavari kutora dzakawandisa. Saka kwemuri vanhu havana basa nemi. Nyaya iripo ndeyekutoti imimi vanhu imimi ndimi mutori masoja acho, makatofesana nemasoja iyaye muri kutotarisa muchiti ami yedu yenyika. Boza haisisina basa nemi, makarambwa kudhara, boza hamuna mari, ivo vari kushandisa mari votenga ami. That's why choona kuti munhu akaita saMnangagwa neeji yake yanayo iyi ane mamwe mashoko anotaura, ndo zvinhu zvaanenge achitemba. Ende ukada kutarisa kudzinga kwaanoita majenerali kwekwe kana kufa kwakaita majenerali wakawanda kwekwe, dai masoja emuZimbabwe dai anga nemoyo nevanhu, kana dai ane moyo nevamwe vavo vakafa mudonhero ravo vakaitira. Because ivo belief yavo vanenge vachiti uyu nhingi jenerali wadonhedzwa kuti inini ndipinde, saka inini ndiri kudiwa. But hazivi kuti iye ane period yakewo futi yekuti anenge asisadiwa akunzi wangokura musoro, vanongomugurawo futi vomudonhedza votora mumwe munhu vanenge vachida kuisa. Saka problem ikako hakapere muZimbabwe, because anoti akadyiswa mari vakaona kuti angwarisa anoda kukura musoro, ada kuenda kune vanhu aguta mari yedu, vanomukurubura vomudzinga, vanenge vakabhekana nevamwe. Because chavanoita vanozoti tikadzinga munhu tisina vamwe vanhu vanenge vakatibheka, ava vese vanomhanyawo. Saka vanotanga vanotora vamwe vese veve vanenge vari vakuru vemasoja veve vonovapomba mari voenda one side. Kana vada kudzinga munhu 1 mukuru wemasoja vakamudzinga akada kukura musoro, vanozoti vese ava vambofa vakamusapoti, vanobva vatomunda sei, vanobva mubata. Ndo situation inenge irimo muZimbabwe. Ende situation iyoyo vanhu munomuchizviona, but munonoka kucalculate, munonoka kuonera, hamene kuti munenge muchida kuti tese. Because vakomana veve kutaura chokwadi sezvinhu zvetinotogara tichitotaura zvigananda. Ana Upa Muchinguri wewe, mwamboonawo Upa Muchinguri wewe, makamutarisa Upa Muchinguri mamovements ake seanorova motarisira kuti Upa Muchinguri achabudisa masoja muBharaki kuti masoja atirwire. Ende mukatarisa masoja acho mukademonstrata, masoja anouya achimhanya ende anotobudiswa muBharaki. Mota dzemasoja munozona vanotobudisa kana nezimota rizihombe rine pfuti reri.
amene unokwenda kupfura munhu asina kana chinjana nacho, munhu akabata chibhana zvake ubudisirwa zimoda rese rine pfutiriri. Pane vanhu vemuzimbabwe ameno isisi nje tikutaura situation iri muzimbabwe haisi yekutera masoja aya kuti masoja ngatirwire masoja aiwa. Imimi vana vezimbabwe matoko masoja futi. Chinhu chiri kudiwa iunity, kubatana ndonyaya iripo. Kwete zvese zvemunoita zvese zvekuti munhu akareza point yake vamamutuka, uye akareza point yake vamamutuka, pfungwa dzinobatanidzwa. Chimboone kuti why munhu yataura zvinhu izvi wombozvisa paground kuti aiwa pane zvaataura izvi zviri right but izvi zvinozokonzeresa zvakati mosheya pfungwa. Kwete kuti iwewe uri kutaura uchitaura kuside kwako, uya kutaura achitaura kuside kwake, uya kutaura achitaura kuside kwake, motanga kuclasha mese kuti hamuna kana kubatana, mutanga kunetsana pachenyu mega mega. What about munhu muda unorwisa? Because munorwisa munhu ari kushandisa mari, atori nevanhu vaakatobatana navo kudhara. Handiti ndosvika uchiona kuti uona munhu akaita saGeza uyo, Geza uyo munhu wekutoti zvinhu zvaanototaura hamumuteereri. Munenge muchitoti Geza ari kunonoka, Geza haana plan. Vanhu vakawanda ndozoona kuti haya Geza ari kunonoka, Geza haana plan. Ari kunonoka chii chemuri kuti ari kunonoka? Wanati munhu akagwepa ari kukuitire zvese zvaari kukuitire izvi, ari kuita ari one. And ari kuita achitemba vamwe vanhu. Geza ari kutemba imimi, but kana akutemba yakati musaende kumabasa, muchite stay away, muri kuenda kumabasa muchiti tinofa nenzara. Saka muda kuti aite plan yei muri one, iye ari one. But munhu akagwa kutemba nemakomanda, makomanda ari kutemba nemasoja. Andikuzvoni. Munhu akagwa ari kutemba nemageneral, mageneral ari kutemba nemasoja. Saka Geza ari kutemba nemi, kana atemba nemi akati ite stay away mukasaenda kumabasa, munhu akagwa amupusa. But Geza akataura akati musaende kumabasa, munobva mati tikufa nenzara saka tiri kuenda. Saka hatina kwetiri kuenda. Tichangoramba tichingotaura nyaya dzedu dzepasocial media idzi. Plus inini kana ndiriseni unozwa munhu achitaura kuti uri kutaura uri papo because uri pakamera what. Uona nyaya yekamera mune muchitotaura. Like ukatoda kutarisa mufambiro unoita nyaya idzi, tikatonzi tatoposta video mufambiro kwerinosvika kwaka nyika dzakawandisa kune munhu wese muZimbabwe kana muZimbabwe macho rinotenderera. Nditi tichiratidza kubatana. Ende ukatarisa ndinoisa nhamba pascreen kuti munhu wese chaada kutaura toita se anokwanisa kutaura tichiita se tichishare message tichiuya. Ina nditaisa kuti munhu ataura kuti chii, nyangwe munhu akatotaura. Pane vamwe vanhu vanototaura zvinhu zvekuti vanotoona mumakomenzi vachitukwa vachiita sei, but ina ndina basa nazvo because ini chinhu chendirenchira ndechekuti munhu wese araise point yake. Kana araisa point yake vanhu vakabatana muchashandisa pfungwa dzimwe chete murwisa muvingi. Because munhu wese anenge ane pfungwa dzake dzaanenge anadzo dzaanenge achishandisa. Sekutoti uyu akataura chake, uyu anotaura chake, uyu akataura chake, uyu anotaura chake. Ndo nyaya inenge iripo. Watoda saka kana kuZANU-PF kwacho vanotori nenguva yekugara pasi, uyu achitaura, uyu achitaura, uyu achitaura, uyu achitaura.